Nemo mane. Mazukiri kumaskata anaye. Ndifunga ndakupai muta ndikati endei kubasa. Munoshanda muzodzoka pana pamaniro. Pamunodzoka munofanira kudzoka muchigesha. Ezvo maunga yamuchingopaka muta. Dambudziko rinyira manatso pakira muta. Ndiri. Mukoma akudara chokwadi. Pamberi pamwari. Chinje chidzesa kono inyeyonzari. Kubva kurukwanani zvaro. Tachiri kuchenga pachuchema jongwe. Izvezvi hatambobvira taonaone chikapiwa nachishema kana chipizvo chokusomudumbu tokumbira dai matengero kana sadza ro 50 cents todzokera kubasa solo uri natsonzwa zvauri kutaura zvichinatsomeka sense indakuburitsai panapa ndikati endai kubasa zvichiva kuti kubasa kwamava muchienda kwakwo muri kufanira kunge muchitotakura vanhu izvi ndikutadza fioka yadzika kurodzi mota ine yanga ichifamba zvichiva kuti matoita mari madi kungobvisa mari shoma pamari iyoyo munotenga chikafu chamuri kutaura ichocho moya muchinudzwa kuti mukoma tazobvisa mari yakati ndo yatabvisa yechikafu nemari yakati yefuel iyi ndo mari yatiri kukesha iyi kwete kuya muchinitaura zvamuri kutaurira izvi mukoma utaura chokwadi ya kushanda tashanda hedu asi zvangofanira kuti apa tashandira mahara nekuti vanhu vacho vese vatachingotakura vanga vachingoti bhula at the end wobva waregedza kubhadhara mari yacho yetax vanhu vese vanga vachingoti kana asvika wobva watanga kutora mastatement akataka utanga kuti hanzi hei mota yenyazodai hei mazodai zvo kwatoita kutotirwisa nevanhu vaya vototikurirawo sevatuvarowa vanga vari vanhu vakuru ficha hapana kana chisimba chata chimbokwanisa kuita zvangofanira kuti vanga vachitotibira vatishandisira mahara izvozvo zvoitaruwa nenzara hatinaka nasendi newe dimba munobatsirika sei imi ndakutaurai ndikati vana vamai vanguka sezvo musinewo basa regai ndichikupei mota ikai moiita taxi kana muchinge maiita taxi ka pamari yamuchashanda iyoyo nditaurai nechidimbu chanichabvisawo ndichikupai kuti mukwanise kuti murarama izvo muri kuti maenda zvichireva kuti manga muchitofamba asi pamba muchifamba hamuna kana mari imwe chete yamauya nayo muri kuda basa rekuti hamusi kuda basa kana musi kuda basa yengotaurai ndotsvaga mumwe munhu wekupa mota ineyi hapana chinombondinetsa imi ndinongokudzoserai kwandakakutorai kumusha zvine basa rechi iwatinombokundikana basa nguma ndozvanozva ndikutaura vanhu kuti vanhu vacho vanga vachitibhula izvozvi munoda kuti titozei taswera nenzara tongoramba tichingofambera apa fiyo yacho yadzika hatina kana munhu ambotipa mari ubva makuseni apa vanhu vacho vese vanga vachitanga nemwe yetsvina zvavaisatachingotakura hapana kana anga achingotipa mari anga vachindaramhana apa sandiremwana mudiki apa mhani iwe ndakupai mota kuti muende kubasa kazviva kuti munhu akapinda munomu anozati anofanira kunge achibhadhara saka kana muchiti mabhulwa nevanhu vacho varamba kubhadhara chamaendera kubasa chiyo ichi chamaendera kubasa chii marobwa here hamuna kurobwa mabirwa here hamuna kubirwa moya muchiti zvoni murungotakura vanhu for free kungovafambisa mahara haisi mota yecharity kaine imota yebasa basa randirikupai kuti muite apa pa the decision ka yapwa muri kuti mimika ndimi muchaziva kuti muda kuita sei mungapfuurira mberi nebasa here kana kuti muda kusiya kana muda kupfuurira mberi nebasa endai mudzoke nemari pano asi kana musingati basa siyai mota yangu mazvinzwa handishai mwe dhiraivha rekupa mota inei muzvinzwa koma kutira chokwadika aizongodoshakwanisi zvodaidai mokuti itengere kukwanisa dhoro 50 cents ya aifocus mhanu yenyarireo sanditore zvinhu zvisa nebasa resi solo ukuzvinzwa hasitora nevanhu vadiki panapa ndiutaura nevanhu vakuru ukuzvinzwa ka zvanotaura ndizvozvo kana musi kuda basa siyai basa mobva madzokera kumusha asi kana muchida basa endai mobva mwaya muchite sei muchikesha handidi kukesherwa mashoko amuri kutaura yai mukuzvinzwa end handidi kuya panapa muchikeshera fio mukunzwa ndokesherwa mari tengi rakazara i mukuzvinzwa sikoma todzokera nei kubasa kwacho handimuona fiwo yatopera here toisa nei apa isu hatinaana chikafu chatambocha ini ndane nzara inikoma basa ndikurida asi onaiwo vanhu vacho vese varingoti bhula toitawo sei izvozvo toripota kupi mani dimba zvandinotaura ndizvozvo mota neende yangu ini ndichibuda panapa ka ndimuchaziva kuti muchaita sei muchapfuurira mberi nebasa yaka kuti muchasiya ndotsvaga kumuitisa iwo saka tinoupi vasina fiwo nai ngoma mwani kutaurora ichitidirira fiwo totangidza vanhu nai sistran munosapota timu ipiko imi ndikuona jezi ramakarova here ijezi rechike budhi mukati pane chinozivikanwa pandiri here hapana kana chandinoziva ini kana kuti nditoziva kuti timu ipi ndeyenyika ipi handitozivi asi ngoti chete pandakaingoionawo hembe iyoyika yakanditora moyo ndibva ndatongoitenga tarisai mone black newhite yacho kutonyatsopindirana yakanaka kabudhi ridizinunoka unondiudza kuti unokopfeka jezi usingazivi ndiri timu ipi andikana newe dhumba kana ukaenda uchida unotenga jezi retimu yako unotoziva kuti iwe fanika iwe unofarira mabhinyaka chele inini man city kana mared devils kwakungopfeka kungodzimikira kuti chero ndaenda amuri benzi shuwae kuti mungava mataura muchidaro here wandataura wani kuti inini zvebhora handitozviziva handina kana chanditori nacho chandinoziva panyaya dzebhora asi ngoti chete ndakangokopera murume wangu
Dia nungo faro shukupeka majesi. Ndi vanango torege nungo tezera nungo peka. Asi chandozi apa na kana mfungeni. Muna tumbo gona kuerengere. Paka nzichigo pa friend page zire nyaba. Boziga itzai da ku left kana ku right apa. Shai lo gure team ipa apa. Paka nzichigo erenga ishoka nyoro ba MBP nyukumbi erigogo. What in bidis? What in bidis? What in bidis? Kuerenga. Mchereva papi budi kutindi verengi. Kumbi erika ku MBP nyuka na imi. Mungata zuzia shoka nyoro ba MBP nye. O papa kanyoro, mungu tete mabia tunanda nisika kwa niseku maono. Asi, kutara chukwa dangu, nina andigo na angu kuverengi. Nemi sisi, mambo gomero grade niko. What in bidis? Jesus, Jesus. Kwa umabuti, kutara chukwa dika, inindaka gomero angu grade 3. Mabiriku wangu wakasushia umari kutindende rembere nechukua. Sika ntuko nikana kuverengi. Ngo gumiro pekuverenga na a e I, o u nana ba be bi bo zakwana zakwana ah sa pakaipa oh iyo solo tarisa pamberi pejezi rake apa ndikona pane 3 master pamsoro apa panzi J pasasapo hausikona kuti logo re Juventus ere ndi Juventus ichi sponsor no Adidas no GP. Manje wrong tini shamari nini kutara chokwadi ka assistant inini andi support Juventus ende I team yandakato maka zvisingaite pasi nekudenga andi farire team yoyi saka I think munogona kutongo sara zvinyimboza ndikwanise kutakura munhu ano support team yandisinga support ha zvibude manje muda kuti makisa team rangu rona ndakakutakura nengera kuti tirima mero ati support Juventus ichi hazviti eh ndaite taimwe team ayo ayo ha Juventus atitakuri ha sara henyu. Mano babongo, sadaro kana evedwe. Wanda taura wanda katiti miacho anto izive. Ine shabora jaja nanga na chuno wanda chando utombozi. Asika na shinga shani ya kubo. Wendo kona angu fika juice rangu timusa chone jembe chacho. Asinda ito fungoti ya kana ke papa pesa muna chote nduku blinga blinga. Upane wangu. Uwecha Mario. Andesa telo na mkomedi. Kayi mnuko na kuchisere jenyu. Shakako na kwa muri mimi pesina jambeti ya Mungo buru kama tisi otri mmota midundisho. Ndisho shwasi. Mkoma unepe panda kwira mmoti karimenga. Ntinda kuze kuti ndruku manyere. Ndruku manyera kuchipatera. Ndini emergency. Shuno munga timundi sire. Pano ndi ndatuwa kumashure kwenguwa. Nanchu mku kumbiro wangu. Suri yenyu nda kubuwa ine embe yangu. Ndiku kumbiro mundire kirele anda baba wangu. Atukuta rerota disabote Juventus. Suno penge reu. Kuda rambira mota muna mjoka tenga mote. Kana inini blaso wakandi sponsor mota ino ichoche. Aba hati kuhuona chinjino zi Juventus. Kuda ntoresa mota majine. Kuda kuchijizi chako chokapika. Miranda pake pa St. Piero tubuda. Hati tambi tisi. And disabote Juventus andi penge. Ayo haa. Maringa ito wende zwaya ndabasa ni mare yako iwewe. Juventus andidi kuiwona. Andidi. Asuidezo, uruku manye batuwa manye ni gwarari siri yu manji. Kona? Musa daru kane. Ya! Mungu tureve seri. Musa daru. Sare, shako. Mkuma musa daru kane. Wangu rutino nota, tine targeting wa doto bata. Leto siwe, dato zia, tina tumbo kutakura futa. Mino ndato wara yu rane, sinu jitwa nisa jesu. Buda. Buda! Nini budi? Auti kano kome nechiko! Onda fara budi. Auti kano ote ere mani, otukuti buda mani, sato pete ere nguwa mani, mbwe munu. Buda mlo mani. Auti! Muna tupa mnyama imimi wane imimi. Nai, aba muna gara mchungwaju, muna tupa mnyama. Nai omana, buda itone, jimuro di salosi imimi. Juno shura utakura mani, Juventazi. Haa. Yonu nanchimu mtakura zi. What in bidis? What in bidis? Nanchimu mtakura zi, yonu tata kuhere nga utupaka nzi Juventazi. Gweze. Dumbe. Yotuwa zare mnume ngu. Change your boy, Iko. And you chat them with the reason to turn on that.